Jesu. Haleluya. Tinotenda Jesu. Haleluya. Amen. Makanaka Jesu. Haleluya. Haleluya. Makanaka Jesu. Haleluya. Amen. Mwari amukomborere. Toda kutendai, toda kautenda. Aiwa totanga tatenda kurangarirwa naJesu. Toda ndarangara naJesu. Toda kutanga tatenda godi chafukudzika. Ndiwo watoda kutenda. Tarisai muone kuti mumbotya tiri muno muMbare. Kana kutama kana kuita sei. Hapana musi wano yakagauchiziva. Aiwa toda kukutenda ngiri mwanangu. Tinokutenda zvachose nekuuya kweikoko. Mwari akuitire zvakanaka. Akuwanise makomborero. Hona Zimbabwe zvayakaita. Mungoramba muchidaro nevamwe musaitire isu toga. Takawanda tinotambudzika tori kukumbira tsitsi dzenyu. Mwari akuitire zvakanaka mwanangu. Haleluya. Thank you Jesus. Tinotenda. Hanzi tozomuzobvisa $10 yekupamusha. Aiwa zvakanaka. Jesu. Ambuya Kureva. Bana bani mateni. Ine mateni. Aiwa. Aiwa tokubvisa ka? Aiwa pepesi yazvimozopedzisa zvamuita. Izvi ndizvo zvatinoita. Amuna kauka namba here? Karekodi. Anonzi Give Sibanda. Anonzi Give Sibanda. Imba rumbo. Kati aimba kati tinotenda Jesu. Atimbe rumbo. Makanaka. Makanaka. Makanaka Jesu. Ndobva taimbaga. Ngatitenda tikaita Chiroma munochigona. Chigogwa mai Maria Gwenuzi. Ngatitendei kamwari. Ngatitendei Mwari. Toveika tinzwe. Sara sikatendedzana. Matokangaru. Kunakirwa kwataita tabva zvese zvabva zvatibuda ngokuti tabva mwoyo wacho wabva tafarisisa zvakapfuarejita. Saka zvokuita hatichagona kana kuimba kwacho hatichagona. Ngoma Give totenda nezvamaitira machembere. Aiwa makakura muchiona TV dzimba dzavo vamwe vacho. Aiwa atatenda. Machembere vanoshaya mashoko. Ngatitendei mambo. Ngatitendei mambo Mwari wedu. Ngatitendei Mwari mambo Mwari wedu. Kuti chaigireiko Mwari pamusoro pezvikomborero zvose. Ngatitendei Mwari. Ngatitendei mambo Mwari wedu. Ngatitendei Mwari mambo Mwari wedu. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you. Yakapetwa rushanu tana. Kameno kana hope dzose dzatatisirara nhasi anotarara hope dzerudzi ende Mwari vaita zvenyu Mwari. Mambo ndikufudzi wenyu. Hapana chatinoshayiwa. Mungotitumira mari. Mungotitumira upenyu. Takangosimba. Hapana chati kungotirwadza. Tikufamba nyangwe makumbo ari kurwadza. Asi upenyu tinawo. Aiwa tinokutenda. Ruoko rwangu rwakuma kutungovarira. Alright, Clinton totenda newo. Mwari akuropafadze. Yeah, ndizvo. Akukomborere. Yeah, sure. Mazhinji makomborere.